upenyu. Zoshika mukati memusha uno. Baba ndikupembereko. Yemwe ya muchene. Kuti akuriritire. Ingakuriritire. Mukati mematambudziko. Mukati mehondo nenzara. Zvawatarisana nazvo. Pamusoro penyika. Ndakumbirwa kudaro. Neswira baba. Pakati peupenyu wauri kurarama. Jaona mukati memaoko ako. Maita ngaratara. Maita ngetani. Zechipurisa. Jaona mukati memaoko ako. Maita ngetani. Jaona mukati memaoko ako. Yanzine mweya muchene. Iwewe baba. Kune hondo iripo. Irati ufire maoko emapurisa. Baba ataura chidaro. Kunani pano. Nama yangu ni hanzvadzi dzangu. Vanosimuka zvishomanana. Yazine mweya muchene. Kune hondo iri pamberi peropa rako. Yatarisana newe. Asi hondo iyoyo. Yazine mweya muchene. Yazine mweya muchene. Ihondo ida kuti ufire. Mukati memaoko emapurisa. Yazi hondo iyi. Yazi hondo iyi. Iyi hondo iyi. Yazi hondo iyi baba. Ida ndikogara chirowa so. Nevanhu chero nemapurisa. Wazvinzwa ere? Tidairane tese. Hongu ishe. Uri kuti hongu kuti kudini? Ndinogara ndichinowa nevanhu ndichisungwa nemapurisa. Hama dzako idzi dzinotonyara. Apa vari apa vangatadzi kukutaurira asi vanotonyara newe. Saka zvichaita sei? Saka zvinopera sei? Zvandipa tsitsi. Ndibatsireiwo ishe. Zvandipa tsitsi. Denga rematengarati. Nditaure zvishomanana. Ndaona pamberi pako apa. Ndaona mukati memaoko ako. Maita mupinyi. Ndaona maoko ako. Maita matemo. Ndaona maoko ako. Aita makano. Kana mapanga marefu. Ndaona maoko ako. Aita simba rakawandisa. Rekusimudza zvinhu izvozvo. Yazine mweya muchene. Iwewe baba. Kune mweya wakakugara. Asi mweya iwewo unoti usimudze zvinhu zvandareva izvi. Wakambozvinzwa? Hongu ishe ndizvozvo. Ndizvozvo kuti kudini? Zvanzi ndikubatsire nemweya muchene. Ndinoda kushandisa zvombo. Sei uchida kushandisa zvombo? Sei mai muri pano? Muri kuchema. Uyachini? Mati kudina mai? Ndozvinoita mwana wangu. Achibata matemo. Achida kutema vanhu. Chiko. Chi. Handizivi kuti chi. Zvandishamisa pamusoro pepasi. Ndakatarisa upenyu neraramo. Imi nemhuri yenyama iyi. Shungu dzenyu dzinenge dzichiti ndichava ani? Ndipori aniko? Ko zvandaiwe zvichadzokedzana here? Ko zvandinenge ndakufanira kuchengetwa? Matambudziko acho zvari kuwana pamusoro pemhuri yenyu. Ndaona mumwoyo menyu mune kusina musodzi. Muri kuchema zvikuru. Makatarisa mhuri yenyu. Zvikuru uyu mukomana uyu. Ndaona achipinda achibuda. Ndaona achipinda achibuda.
mukati memavako emapurisa. Muzvitronga achipinda achibuda. Asi chandirwadza. Pari zvino izvi. Ndaona atouraya. Ndaona achatozouraya. Chandishamisa ndechekuti pane zvinoita sezvinomutuma. Asi zvinomutuma izvozvo zvoda kuti afarire zvinodhaka. Ade zvinodhaka. Ndaona uyu achimwiwa nezvinodhaka. Ndamuti anomwa zvinodhaka. Ndinenge ndamunyepera. Asi ndazidengi Rose. Anomwiwa. Izvo ndo zvinozoshanda. Nemhepo yandaona. Nemhepo yandaona. Yakatarisana naye. Wondo yemumusha. Ndine demo randaona. Asi demo iroro. Ndaona richibvinza ropa. Ndine demo randaona. Asi ndaona demo iroro richisina ropa. Ndabvunza kumweya mutsvene. Izwi rababa ratarisa uone. Ndatarisa ndikaona. Ndaona mukati memusha wenyu muine chiitiko. Chandanzi nababa ndibvunze zvishomanani. Chiitiko ichocho kana chakamboitika. Chiitiko ichocho kana makambochiona. Ndine chiitiko chandaratidzwa. Ndaona demo rakachidzina ropa. Ndatarisa demo iroro. Ndaona rakabatwa nemwana mukomana. Ndatarisa demo iroro. Ndaona demo iroro richitema munhu anga achinzi baba. Kumunhu wandaona akabata demo achienda kundotema. Ndaona rufu. Ndaona box. Ndaona chitongana. Zvaitika. Zvaitika. Mwana wake mufungi. Mwana wake mufungi. Ndianiko? Ndiwatisoni. Ndiani? Yanatemwa nedemo. Yaikuno musachemi. Izvozvo chaizvo ishe. Zvandishamisa. Zvandirwadza. Zvandipatsidza. Mdiki Watson Pindu akaurayiwa nemwana wake. Mdiki Watson Pindu akaurayiwa nemwana wake. Muningina watezvara wangu. Zvakuya kune mwana. Saka zvakuya kune mwana uyu. Kuti agara akabata matemo. Wangu ishe. Chema yenyu kana mapedza ndinotaura nemi. Shungu dzenyu dzipere. Ngadzipere shungu dzenyu. Shamisa. Mune vana vakomana vangani? Ndiye umwe chete mwana wangu. Ndiye pamunenge makaisa ziso. Ndikapo ishe. Ndiye paiswa mhepo dzose. Zvinosiririsa. Mazvinzwa amai? Wadza baba. Zvandishamisa. Ndadzine mweya mutsvene. Munofana kukundirwa nesimba. Kunamatirwa zvine simba. Baba ati ndikueresei mukundi pamusoro pematambudziko. Ndaona imi nemhuri yenyu. Mazita yenyu aiswa mukati mese. Ndaona achiyambutswa Zambezi. Ndaona achiyambutswa Zambezi. Zvandirwadza. Ndaona mazita yenyu achisa murusero. Ndaona ndochofamba nezvekudhaya mvura. Kuita sevane mabhoti. Asi chandirwadza. Ndaona makatakurwa mazita yenyu nevana venyu. Pane mwana here ari kunzi ane mapundu mudumbu. Aripo. Ari kupi? Ari kuchema. Dai aita mwana. Ari kuchema. Dai aita mwana. Ndaona achishungurudzika. Ndaona zuva nezuva.
Achitukwa chiri chiseko mukati memba yake. Dzimangona achiswa maoko. Ndala achishingira tabda imba yake. Atarega kuyana kuti akarohwa nemurume wake. Ndaona achirohwa. Ndaona achirohwa. Ndiye ari kurohwa ndiye Willard. Zvinotaura madaidzirwa achituna. Pamusoro peupenyu. Zvadzine mweya mutsvene. Pakuda kunamatwa nesimba. Pamusoro pekurarama kwamuri kuita. Imi nemhuri yenyu. Baba wakudenga. Andikumbira nesimba. Atitarisa uone. Tatarira tikaona. Ndaona vakauraya. Nevasina kuuraya. Vababa. Vera zvese kumba kwenyu. Ndaona imba yenyu. Ndaona kumba kwenyu. Kuri kwaita madiro. Ezvidhama nezvikwangu. Dzingave ngozi. Dzingave mweya wakafa. Kungave vari kudzidzira kuroya. Pamba penyu imimi. Ndipo patitambirwa panhandare nezvidhomo. Inhandare yezvidhomo. Zvondishamisa kwazvo. Zvadzina tenzi wakudenga. Panoti panamatwa nesimba. Mhuri yenyu ikundirwe. Mhuri yenyu ikundirwe. Varomare. Amen. Varomare. Amen. Haleluya. Tiri pamwe chete. Amen. Nyanga yandawana. Ndataura nayo. Yati inodarota. Ndabvunza kuti sei uri kudarota. Yati mukadzi wangu. Wazvinzwa. Murume wako aripi? Ari kupi? Muri kuwirirana. Taurisai. Bora vamore. Bora vamore. Haleluya. Tanzi muri kuwirirana here. Zvishoma. Tanzi nemweya mutsvene. Ndikurwira ndikusunungure.
Who are you? What do you want here? What do you want? My way. Who are you? Jazz na babangu ubude ipapo. Musia umuzoroze. Ubude uyandi.
Grab your sword. Moses. Kana mauya munyika ino munofana kubuda mafoni zvazvinoreva nzvimbo ino. Saka mushona vazhinji vachiedza kurwisana pose pavanogona. Imenyu mundaona vaJudha, ndaona vaJudha. Zvino ndiri kutsvaira zvandakataura svondo yapfuura. Baba akatenda utano matandare kusara rimwe chete, kusara dare rimwe chete. Saka handisi kumira, handisi kucheuka. Nyika ino ichironga ichirwisa nezvose zvavakagona nazvo. Baba akati ndichasangana nazvo, akanditaurira ndikasangana nazvo. Ndichisangana nevapandu, ndichisangana nevatengesi, ndichisangana nevaurai. Kune mweya uya wemasamba wekuti unotaura nyaya kudzama ravabikirwa tii, kutaura nyaya kudzama ravakukumbira kuna yatime. Na baba akandituma akandiudza achidaro kuti pasi iri mhindupindu vose vachasvika pauri. Vamwe vachanyamwarira nemwoyo inoda, vamwe vachava maperi anenge akafuka matehwehwei. Ndakaudzwa nababa, ndakaudzwa kudaro nababa. Zvino ingoma yeGebhuroni, ingoma yechipianiso, ingoma ndeye baba vangu pamusoro penyika ino, kuda kana kusada kwenyika ino. Ndichiratidza chandakatumwa nababa, pakutumwa ndichiratidza chandakatumwa nababa pamusoro penyika ino. Na umberu Yesu tinazira kuimba Amre, Messia. Huzi na sheda na mashura haya. Anza amla kushura ya boka. Anza sheda na mashura haya. Na buri yetu. Zadirwasa. Zadisiririsa. Kuona matambudziko akadaro achiitika. Tana mashura haya. Zvinotedzwa kudenga. Wati udarika rufu rwatarisana narwo. Zvazi tikukundise. Zvazi tikudunure. Ndana wasvika munguva yekugumirwa. Ndana watarisa kumashure. Ndana watarisa pavave. Ndana watarisa pauri. Ndana uchigumirwa. Zvinotedzwa kudenga ati. Zvazi tikununure. Muhondo yawakatarisana nayo yandipisa tsitsi. Ndazwa mhere nekuchema.
pamusara papasi tezine mweya muchene variko vari kukutambudza tezine mweya muchene ndikupe zambuko chandinetsa panyika pano marinde andaona ndana vavarangwa mukati memapepa ndana vagumirwa zvinotenzwa kudenga nditi ndikupe zambuko ugonditenda nekundipupura ndakatumwa nababa kudenga kuna baba kwataura kuchidaro. Amen.